Welcome to TFA Files TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. ZANU-PF team varakashichiwenga odedzera kuti takushandisa jende pamamoney changers. Regarai kuti muri kumukira kubasa. Tiri kubata batai tikakurakashai mukazorarama upenyu usina kunaka. Mamtiri chima money changer kuti hanzi ndakumuka kuenda kubasa. Regerai vakomana. Hatidi kuti ukanganiswe uzoita upenyu waremara handiti. Regerai ndatichi. I'm sure you have heard from the horse's mouth. Chiwenga ari kudedzera kuti vese vari kuchinja mari, vari kudodedza zig redu mari yedu, new currency which is backed by gold. Tikakubatai katinokurovai mukaita zvirema. Ndozvekutaura Chiwenga ari kudedzera kuti musamuke zvenyu, dzikamai, garai kudzimba. Asi vazukuru vambuya Nanda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana vachiti imi koiyo ZANU-PF yacho iri kuti ko vanhu vanorarama neiwo mabasa asipo. Vanhu ivava nevo ndo upenyu hwavo. So handizi guys munozi kudini hazvo, asi ndo nyaya iripo. Asi nevazukuru vambuya Nanda vari kuzviramba vachiti ivava money changer. Munofunga kuti anochinjira mutauni here? Munofunga kuti havana mafoni here? Asi pane imwe nyaya yatanzwe kuti hanzi vanhu veiva money changer acho ane mumwe mukuru ari kuvapa mari idzodzi. Saka tizivi kuti mukuru wacho ndio, because vamwe vanhu vangu vachidedzera kuti kosei vasingasungi muhombe wacho vachida kusunga vafana vadiki, especially muHarare, which means aripo muhombe anozikanwa ari kutenderedza mari idzodzi. Vamwe vanhu vari kuti anogona kunge ari muZANU-PF imomo. So we don't know kuti which one is which. Asi nyaya yatauya nayo ndekuti guys please mungwarire, mukangonochinja mari mucharohwa zvisingaite. Mangonzwa zvataurwa naChiwenga adedzera tokurakasha unodzimara wakaita chirema chitogara kumba pasina basa raunoti basa.